Yo single chain chikandafo iwe T6. Lenny G, Mr. President, you a nation. Mukuru weku military. Mimi girl, Ja green engine. I'm looking for Lewe Nike. Where are you? Where are you? Where are you? Wego wachili mana anita Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitambe wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi mana anita Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitambe wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi. Alright, I know. Nakakachuma iri weekend. Apa kachitopa kuma endi. Ndakachikora negenga pakoneti. Apa kaive kamwana kapuleti. Itwa antina kuda kuinonokera. Andanga ndatoda zvekukakochekera. Nyaya yacho ndakagara ndakatipira. Ndikati baby inini ndakufarira. Inotete mwana aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi mwana aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi. Ona mastriti waloka. Paunopura boizi rinostika. Pauri handidi kuzondinda nonoka. Kutaura vanoda asi kuti vanota. Takatanga kumuonera patimdzangara. Ndikati T6 ona chimhandara. Handizive pano pane kwanogara. Kunyange akadhura sei uyu ndinobhadhara. Na aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi mwana aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora. Alright, I know. Nakakachuma iri weekend. Apa kachitopa kuma endi. Ndakachikora negenga pakoneti. Apa kaive kamwana kapuleti. Itwa antina kuda kuinonokera. Andanga ndatoda zvekukakochekera. Nyaya yacho ndakagara ndakatipira. Ndikati baby inini ndakufarira. Inotete mwana aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi mwana aneta Patokwemukosi. Doda kumbokuta asi uringirosi. Kawapura vitange wanibaya kosi. Kunaka kana kuti wazora konzi. Ona mastriti waloka. Paunopura boizi rinostika. Pauri handidi kuzondinda nonoka. Kutaura vanoda asi kuti vanota. Takatanga kumuonera patimdzangara. Ndikati T6 ona chimhandara. Handizive pano pane kwanogara. Kunyange akadhura sei uyu ndinobhadhara.